Tinokudokezai mabuja tauya nodzanyasi zuwa rechigumi mwedzi uno waNdira. Kuno watatu wasungiwa wachinziwa goda kuba dzimotika muguta roHarare. Izvezvi watosungiwa wacho kwai mubodzi wawo mumwe mupurisa atoripo anosenza pasiteshi yopaMutoko. Pakaita kunyangariwa, nzara idi yakaita kuoma. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tatomirira kuona ipapa kuti achaisiwa mucherechere kana kuti zvichatekera sei. Tinenge chindokunyepai. Iwo mapurisa nyasi agoburika ari kureketa kuti wasunga mumwe muhwarawa anonzi Nevha Chimutashu ane makore 67 kwamurehwa kwaino nyaya yokukuba machembere aye. Zvatonetsa kuti tiribe kumugwisisa kuti sei wasunga hwarawa iyi, nokuti wanhu wanga waripo wapwere chaiwo. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiipedza sei. Wandoreketa kuti wachiri kuramba wachindoferefeta. Bato roTriple-C ragomira richireketa mureketo waro rikareketa iro kuti ZEC inofanira kuti ichinje maitiro nokuti zvairi kuita zviizvi zvinuba. Wagotoreketa wakatoti ZEC iri kugosenzesa zvinhu zvaiitika mugore ra2007 kuti waite zvinhu zvogore rino. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Wagototi gwaro roZEC rokutaratara miganhu mitsva rinofanira kuti ritonhadzirisiwe patsva kuitira kuti zvinhu zviite kuti wanhu wese wange wari kufarira kuwana wamiriri mudare reparamende. Pakatoita kuoma chaipo, unotoita kuona utoti paribe chizvinu. Rekai tirambe takaringa. Tiri panyaya yegwaro roZEC riya, tonderai chidawa pabodzi poona Max Mapunga kwai watopinda mushishi kureketa kuno nokuti wasoriwo nyika maCIO wagotoenda wamwe kuHarare kotora riye tonderai, wamwe kuSouth Africa kotsvaka Max kuti wamuvhiringidze nokubvunza kuti mbani agowatuma kuti waite zvokuda kuti gwaro roZEC ritaiwe. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvi pokare. Kuno wamwe wapfundisi wairiwo kereke yoSalvation wagonzi wakasungiwa nonyaya yekuti kwai wagobvarura mari yomadhora $50 iya. Kwai izvezvi zvakatoita kuwanyangariwa chaiko. Rekai tione kuti inenge ichipera sei. Kana kuti zvakabvarirwa zvaita sei tiribe kuziva, asi ticharamba hedu takaringa kuti wanenge wachipedzerana sei nawo nyaya yacho. Mukandoona kunonzi kusahanya nokuita wanhu kuita chitsiko chaiko ndokuri kuitika kureketa kuno. Chikoro chofundo yepamusoro choUZ kwai chagoenda kutopfuura gore chairo chiribe kupa wanhu mapepa okuti wakapedza kufunda. Ipapa unozvisaya kuti konai chiribe kupa mapepa yawo nokutoti pano gore apa mari dzokuti wanhu wapedza chikoro wanenge wachindobhadharisiwa wachibva wanzi magirajuweta, tobva takuitai anenge aribe kubhadhara haupiwe bapepa rokuti wapedza chikorocho. Pakatoita kuoma, unosaya kuti mari iyo yakaita kudyiwa nani ende sei zviri kudando, unobva wazvisaya. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichapedzera sei izvozvi. Magweta anowira kodzero dzewanhu arikutopenda izvezvi mune zvese zviri kuitika zvokuvhiringa kodzero dzewanhu. Kureketa kuno waendesa tsamba kuchikoro chogoromonzi kuti chireke kudzinga wamwe wapwere wairi kuchikoroko nokuti waribe kutenga mbasha dzochikoro kunzvimbo dzaange dzanzi dzigotengiwa dzono chikorocho. Ipapa rekai tione kuti inenge yakamira sei, nokuti kana ikazoenda kumatare odzimhosva inogona kutakanura wazhinji, nokuti paribe munhu anobvumiwa kuti adzingihwe kuti aribe kutenga mbasha kunzvimbo yakati. Zviribo pamutemo izvozvo. Manyongori hurumende akatoita kuoma. Kureketa kuno bheura rawo rapinda rakanangana nana chiremba nana mukoti. Kureketa kuno wagoisa mutemo mutsva wasaina kuti mutemo
wokutoti wana mukoti nana chiremba kwai wanobvumiwa ba kuita zvokuratidzira, ende wanobvumiwa basi kuratidzira kwemazuva 3 hwi kupfuura mazuva 3. Kana wambomira wanobva wamira mazuva mamwe 14 woratidzira futi mamwe mazuva 3, pakatoita kuoma. Kwai anenge ashora izvozvi anobva andopuwa mwedzi 6 yogara mujere. Unobva watoona kutoti pakatoita kunyangariwa. Asi chatinoziva, aiwa, kana wada hawo kuita zvokuratidzira ana mukoti nana chirembawo, wanondozviita. Rekai hedu tione kuti zvinenge zvipera sei. Kureketa kuno gore rino ratanda rakaita kunyangariwa. Mari yomunyika iri kuita kukwira chaiko, kana kuti iri kuita kureruka zvokutoti ipapa kwai churu chibodzi nozana 1100 kudhora ribodzi rokuAmerica pamusika usiri hurumende. Iyo musika hurumende, mari yonyika kwai iri kurema madhora 105 anomasendi 40, $705.40 pachirungu. Ipapa panyasi wagopa mamirioni 10 kumakambani arida kutenga zvinhu kunze kwenyika. Rekai tione kuti wanoipedza yakaita sei iyoyi. Asi ukaona manera arakukwira aya, makuno yano panenge pakutsvedza mumwe munhu panhanzva ipapapa. Rekai tirambe takaona. Zimura yavhiringidza vanhu, wamwe watobuda tsungununu, wamwe wakatoita kupupira furo chaiko, wakutofunga kutoti pawo papera. Kureketa kuno gore rino kwai izvezvi pamwedzi nopamwedzi munhu anenge achitambira zviuru 3 zvomari yekuAmerica ari kubatirwa mari inoita zvikamu 40 kubva muzana yomari inobhadharwa yomutero yowaanotambira, inonzi pachirungu pay as you earn tax. Pakatoita kunyangariwa chaiko. Unobva watoona kutoti kwai kana munhu ari kutambira zana ribodzi ari kutobhadharisiwa madhora 20 chaiwo. Unobva waita kuona kuita kusvina vanhu chaiko. Unosaya kuti chiri nani chii, kutambira mari yomuno yacho iri becha iri kuboya, yokunzeyo wati ndipfumvure, bva wauya nobheura idi. Zvakaita kuoma. Ipapapa itori nyahwa mune dzimwe dzimba nokuti kaupenyu kakuitika ipapapa kakubenhukapo kare kumashure. Moti ipapa musika mutema unopera zvichidare, unopera ba. Rekai tirambe hedu takaringa kuona. Kumitambo wozifa wagoreketayo kuti kutanda mwaka uno gore rawo robhora wanenge wari kurambidza vanhu waribe mapepa akakwana kuti waende kogara panogara warairidzi wozvikwata zvobhora. Rekai tigoona kuti zvine chazvichachinja chere, nokuti nyaya yemutambo webhora iyi iri kuhwadza vazhinji. Ngatiringedzo pasi rese. KuSouth Africa, sangano rakazvimirira regani reGift of the Givers rahwadziwa fani nokuti mahofisi yavo ayapindiwa nana mbavha, wakabva waenda koba makombiyuta nezvimwe zvakawanda zvokutoti watoita kusaya kuti chii chanyatsoitika ende kuti zviri kumbotekaira sei. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Iwo muSouth Africa wabva watanda izvezvi mutambo wavo kiriketi unonzi SA20. Rekai tione kuti unenge uchiita sei. Asi chatiri kuziva, makaita kudihwa mazimari zvokutoita kuteta wanoita yekupfura nomusana chaiko. Rekai henyu muone ipapa kunakidza kwainenge ichiita. Nyika dzokumadokazuva kuAfrica dzakurudzirwa izvezvi kuti dziite zvokuchengetedza uwandu hwemadhongi adzo. Kureketa kuno kwaiwa China wari kutenga matehwe odhongi nokuti wanoasenzesa zvakasiyana-siyana, zvokutoti ipapapa nyika dzizhinji dziri kutoita kugwarasha madhongi zvokunge wanopenga kunge wabudirwa apa paribe kana mubodzi ari kufunga zvokuti dai taramba tichiita kuti makanda omadhongi adhure tiwanewo mari yakawanda. Pfungwa dzacho dzekundoparadza zvanyasi ndozvawanondofunga ipapapa. Rekai tione kwazvinonge zviri kuperera. Zambia yagonzi noIMF kwai ichinje maitiro ainoita nyaya dzomabasa zvinhu zvikuru zvainowakisa sohurumende. Kwai ipapapa zvimwe zvacho zvairi kuchema nazvo inyaya yekuti
zvaiwakiwazvo zvakaita nyaya dzeuori dzikaita kuti mitengo ikwiritse hwii kuti iite derere, pakatoita kuoma chaiko. Asi tinozvitenda idi, rekai tirambe takaringa kuona iko wanenge wari kuenda kuZambiawo. Munyaya yahwadza vamwe padandemutande, wanotekaidza sarudzo dzokunigeria wagoreketayo kuti kana hurumende ikatadza kuwapa kuti wazive kuti wanenge wakachengeteka pabodzi poono kuti nyika yese yakachengeteka, wanogona kana kutokanzura sarudzo dzacho kuti dzireke kuitiwa zvachose. Wechidiko kunigeria wanenge wari kuzvidaba izvo zvokuti dzikanzurwe sarudzodzo, rekai tigoringa kuti dzinenge dzichienda nokupi nyaya dzacho. KuBrazil tiri kurovera manja masoja ikweyo akaramba kupinda munyaya dzaireketiwa nevanhu wakadyiwa sarudzo kuti kwai ngakuite masoja atonge. Tiri kuwatenda, dai kuri kwedu dai izvezvizvi watoripo tiri kutoimba kutonga kwaro, idi zvakaita kuoma chaiko. Asi rekai tirambe takaringa iko zvinenge zviri kuperera. Kwai kuChina nyaya yeupfumi iri kuramba kunyatsoita tusvinu nonyaya yekachihwereko dzihwa mupengo. Wari kutadza kuziva kuti woita sei nako kachihwereka, pokare kuti wokaita sei kuti kakuwe. Asi rekai tigoona kuti zvinopera sei izvozvo. Tiri ipapo zvedu mabuja. Kwanyasi rekai tiperere pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.